Right, imafane mimika. Nokuitirai chiu padhini panapa mahama yabva mangomuka makarova tubo musina namboklina bho here yamune muchiita panapa. Handiite futi machills nemafane. Wambotaura zvekuti pane clean up campaign. Handongotaura zvemachills here. Wanga utaure karabho uri padhini pangu. Zvimbe- Pesanisa shayo kudei futi panapa. Une siki ka. Eh? Une siki ka. Ndinayo. Asi wauna. Eh, ndazviziya. Haunoinzwa nezuro ichiridzwa na DJ apa. Haunoitora nezuro manheru. Enzo chibaba zve. Iwe, hanzi yara siki yeku. Yara siki siki chai inside. Asi yone siki. Saka manje sei kunyanyovarira nyaya dzesiki. Ah, handi waita mane kamwana kekuZ kana siki. Kamwana kapi? KekuZ. Inini? Inyenye. Ah, wangu ita mushe mani. Inini ndaita mane kamwana kapi wewe. Ah, eh, kana zanzi. Hanzi, hanzi andakana tima. Hanzi ti. Tate, tate Lish. Saka ndeupi mwana? Iwe, aita hanzi akatengerwa mabig C namudhara wacho here pabirthday rake. Unoziva? Sukakite. Kaita sei? Hanzi ndakashaya bhurugwa rangu ndikuuya kuno kune mapurisa. Kana mese musina akuti zadza siki. Ah, iwe hapana bhurugwa remunhu panapa chimbomira izvozvo hapana mimi. Iwe wandu wakapedza pajebhura mwana here? Wadi kupasa mwana wangu bhurugwa rake. Ah, iwe, SB kuti hamuna bhurugwa here? Hamuna mabhurugwa mushamwa. Rinogona kungopinda ucheka wega wafunga ndiri kubhaisa. SB. Imo mukati mama. SB. Usatoreka mabhurugwa amadhame panapa unouya ukandijebhurisa futi. Ndina mwana ndakajebhura be. SB. Wangu Bendera chimbomira. Saka ndingochita sei? Bhurugwa raroreni ndingochita sei? Mira mani izvo. Koma Brian, mato level rekwana Burna Boy kari kukandira maBrian. Wangu chimbomira kani izvo. Zvandi bhurugwa Brian rakakandwa naLinda pandairwa mafreestyle nezuro. Pakazomujebhura kana naye mubathroom uchiti kunomugezesa. Iwewe! Nongochitishotesa zvako totire ipapo. Kana Linda vanenge vachirwara, chiri mwana mudiki andofa. Handise zina basa rese. Asi bhurugwa remwana ratiutsvaga here? Iyo kubatirwe chiwewe. Chimbomira ndishotesa mani. Bva panapa mani.